Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira yakadai so. Anzi, makadii zvenyu mukoma Nashi. Inini ndiri mukadzi uya wamungangoti akaroorwa asati apedza kufara, ndingangoti kutamba umhandara, because munhu wandakatanga kupinda naye mumarriage rainge ringoriwo dhara, ende munhu wekuti aingofarira kungotevedzera uko kunenge kwabikwa doro. Saka handina kana kumbogara ndaenjoya marriage. Ndakapinda mumarriage ndingori ine 16 years ndichiroorwa nedhara iroro, but ndakati ndichinopinda mumarriage nedhara rangu iroro, then munhu aigara achingondishungurudza. Dzimwe nguva aikwanisa kuti paya paanenge abva kundari aibva azotanga kundirova kana kundituka. Dzimwe nguva aikwanisa kungondidzinga zviya zvekuti ndinge ndichingorara panze. Ndakazoti ndazvara mwana wangu wekutanga ndokubva ndazotiza murume wangu uya, but kuzotiza kwandakamuita inini ndainge ndakazviudza kuti kana ndikangoenda mutown ndinokwanisa kuwanawo basa rekuti ndinge ndichishanda semusikana wemumba. Ende pandakazoendawo kutown ndichinotsvakawo basa mushure mekunge ndataura neumwe shamwari yangu uyo ainge ava kushandawo mutown ndokubva azonditsvakira basa. But pamba pacho pandakazotanga kushanda, murume wepo ainge ari munhu aiva neruchiva, because from the very first day randakatanga kumushandira murume iyeye ndakazongokaruka atova mumachira neni achindikumbira kuti ange achiita bonde neni. Apa ndainge ndichiri mwana mudiki, I was somewhere around 17 years. Ndakabva ndatya kuti kana ndikaramba kuita bonde naye maybe ndinobva ndadzingwa basa. Apa ndichitanga kufunga situation yandainge ndakasiya kumba. Apa mwana wangu ainge achiri ne only 4 months ndainge ndakangomusira amai vangu. Saka ne situation iyo yandainge ndakatarisana nayo, murume uya akabva azotanga kunditorera advantage. Dzimwe nguva ainge ava kutoita zviya zvekutomirira mudzimai wake kusvika aenda kubasa, iye aingosara achingoita sekunge ari kungotenderera kana kugadzira motikari yake. Aizongoti kana mukadzi wake abuda aibva apinda mumba umo mandinenge ndiri, obva atotanga kutoita bonde neni. Kubva ipapo pandakaona kuti ndo zvinhu zvandainge ndava kungoitwa zvekungoshandiswa ndisina kana mari yandainge ndichipiwa, ndakabva ndasarudza kuti ndinge ndichisiya basa. At that time ndainge ndava ne19 years. Ndokubva ndazodzokera kumba. Pandakazodzokera kumba ndakasvikawo hanzvadzi yangu uyo ainge achimboitawo zveun'anga. Ndikanzwa kuti ainge avhura sowe rake. Ndakabva ndazotangawo kuenda kusowe kwake ikoko. Ndakati ndava kunamata pasowe rehanzvadzi yangu, takabva tazoenda kune umwe musangano. Takati tazoenda kumusangano ikoko ndo pandakazosangana neumwe murume uyo akabva azotanga kundiudza history yake yose, achinditi iye munhu wekuti kana akangopfimba munhukadzi anobva angorambwa. Ende iye paainge andiona kumusangano ikoko ainge andida, but achindiudza history iyi ainge achida kuziva kuti kana ndikazopinda naye murelationship, kana kuri kunzi relationship yedu ikazoramba kuenderera mberi, hakusi kuti kunenge kuri kuda kwake, but ndo zvinhu zvainge zvichingoitika kwaari. Asi takazoti taziva kuti munhu uyu aiva munhu aiva nezvimari zvake. Hanzvadzi yangu uyo ainge ambori n'anga akazoita muprofita, ndo paakazotanga kundiitira minamato yekuti ndinge ndichikontrola murume uyu mukoma. Ndakamudyira mari ende akarooreswa nehanzvadzi dzangu pasina kana hama yake yainge iripo. Mushure mekunge abva mukurooreswa nekubvisiswa zvimwe zvibinge zvainge zvakawanda, mushure mekunge arooreswa murume uyu, inini ndakabva ndazopfurirwa nehanzvadzi yangu kuti ndinge ndichimuramba, because chaainge ava kunetsera inhau yekuti why ndainge ndisiri kubatira pamuviri, neniwo ndainge ndisinganzwisisi kuti why ndainge ndisiri kubatira pamuviri. Saka iye airamba achingondipopotera achiti iwewe uri kushandisa family planning,
but paisambova kana nefamily planning yandainge ndichishandisa. Handizivi kuti izvozvo zvekuti ndaishandisa family planning ainge achizviwana kupi. Saka takaramba tava kungonetsana, ende kakunetsana kwedu I think kuti hanzvadzi yangu ndiye ainge achizvikonzeresa, because kunyangwe muraini medu vanhu zvavo havazvizivi, but inini ndinozviziva nekuti aigara achingondiudza masecrets ake. Iye ainditi kana ndikaona kunge vanhu vanenge vanyanya kunakirwa nerudo, hanzi pane dzimwe mhiko dzangu dzandinongoita, ndinongokuroverai hoko, so hamuzombofi makawirirana zvekare murelationship yenyu. Ende vanhu vacho vaainge achitondinongedzera kuti vanhu ava ndakavaitira mhiko dzekuti vasafa vakawirirana. Ndaitoona kuti vanhu ivavo vanhu vekuti vaigara vachingonetsana zveshuwa. So I think kuti hanzvadzi yangu, kunyangwe zvangu ndisina kana simba rekuti ndinge ndichimubvunza kuti haasiri here akazondidestroyera my second marriage, because inini nemurume wangu takangotanga kungonetsana out of nowhere. Zviya zvekutonetsana zvekuti munotoona kuti there is no more coming back into this relationship. Takangonetsana panhau iyoyo yekuti why uchiri mwana mudiki, but pose pandiri kusangana newe uri kuramba uchingoenda kumaperiods. Ende ndaitoona kuti murume wangu ainge ava kuita sekunge munhu ainge agarwa nedhimoni riya rekusatoda mukadzi. Paakazondisikiza nembama ndo pandakabva ndazotiza, mushure mekunge ndapfurirwa nehanzvadzi yangu kuti tizaiwe, ko ungaramba wakagarira chii ipapo, handiti mari yake wakatodya here. Ende pa4 months ipapo pandakagara nemurume iyeye mukoma, kumba kwedu akaita mamwe madevelopments. He moved so fast, zviya zvekutoona kuti munhu uyu ainge ada mudzimai wake. Kunyangwe dzimwe dzimba izvezvi dziriko kumusha kwedu, imba inogarwa nehanzvadzi yangu nemuroora wangu, zvitinha nesamende zvakashandiswa ipapo, zvitinha zvandakatotenga inini neuyo ainge ari murume wangu musecond marriage. Pari zvino mukoma ndingangoti ndapinda mu5 marriages, ende varume vose vanondiroora vanotoenda kumba kwedu vachinobvisa something. Kunyangwe zvavo vakasazoroora zviya zvekupedzisa, kungopinda murelationship nemunhu anototi awane simba rekuti ange achiunganidza mari, but kana akangoenda kunondibvisira mari, ndinobva ndatoziva kuti relationship iyoyo kana kuti marriage iyoyo hakuna kana kwainenge yava kuzoenda. Ndakati ndava kunopinda mu3rd marriage, hanzvadzi yangu ndo paakazogara neni pasi akabva azotanga kundidzidzisa mishonga iya yavanoti mupfuwira. Kunyangwe izvezvi zvandigere kuno kuJoni nemurume uyu wandigere naye, wandingangoti he is my 6th husband, ndisingaverengi mamwe maboyfriends andakambodanana navo, because ndinoti kana ndaramba nawo nemurume uyo wandinenge ndambopinda naye mumarriage, of course pane vamwewo vandinozotanga kudanana navo. Saka hanzvadzi yangu pandakamuudza kuti kunoku kwava nemukwasha, akabva azondiudza kuti pane zvinhu izvo zvaainge achida kunditumidzira pabhazi, ende zvinhu izvozvo zvakabva zvauya. Ndakati ndichinovhura zvinhu zviya mukoma, ainge akanditumidzira tumwe twainge twakaita kunge tumunzwa twechiya chipuka chinonzi chinungu. Tumunzwa itwotwo akabva anditi ndinge ndichiisa mumafuta awo andinozora, then akabva anditi zvinhu izvi zvainge zvichizondibatsiridza mumarriage yangu, achinditi haasi kuda kuti marriage yangu inge ichizoparara. But mukoma, inini hanzvadzi yangu ndava kuitya, because I feel as if munhu wekuti ari kuda kungoramba achingondishandisa, because zvaanoita ndezvekuti kana ndikabuda mumarriage, paya pandinenge ndabuda mumarriage, hanzvadzi yangu inongonditi mwana wamai vangu usawara iwewe, ndinoziva kuti uchazosangana nembinga chaiyo. Ende kana ndikatarisa upenyu hwangu, varume vose vandakapinda navo mumarriage, apart from dhara riya randakatanga kupinda naro mumarriage, ndingori nelaki rekungopinda mumaoko evanhu vanenge vaine mari dzavo, ende not mari dzekutamba, mari chaidzo. Izvezvi murume uyo wandigere naye munhu ane mari dzake mukoma, zvekuti you won't even believe kuti ndo mari yaainayo. Saka ndava kutya kuti zvimwe kuda hama dzangu kana kuti bhodhi vangu vari kutondishandisa,
because neni hanzvadzi dzangu dzinodya neni mukoma. Ende vanhu vekuti havatombonyari. The moment yandinovazivisa kuti kunoku kwava nemukuwasha, unobva watonzwa vachitokuudza kuti tipe nhamba dzemukuwasha, tiri kuda kutaura naye. Ende kana ndikavaudza kana kuti murume uyo wandinenge ndava kugara naye kana akandiudza kuti azviite kuti ndinge ndichitaura nanatsano direct, idzo hanzvadzi dzangu dzinongoimba song yekuti isusu ndisu vanatete vehanzvadzi yedu, even though baba vane hanzvadzi dzavo avo vatinoti vanatete. Idzo hanzvadzi dzangu dzinongoramba dzichingomhanya nechimuti ichocho chekuti pavana vaamai vedu isusu ndisu vanatete. Kunyange mukaona pandinororwa pacho, vanatete havatombokokwi. Hanzvadzi dzangu ndo dzinongoita zvinhu zvadzo dzakanyarara. Sometimes vanongokoka vanhu avo vavanowirirana navo, vanowanzokuwirirana nehama dzekwaamai kudarika hama dzekwababa. Saka pose pandinororwa, hama dzinenge dzakazara pamaroro angu dzinenge dziri hama dzekwana amai. Pandingangoti ndakarorwa paine hama dzekwababa, ndeapo pandakarorwa musecond marriage yangu. Ipapo ndipo pakatoungana vanhu vakati wandei, but ipapo pakatoitika musindo, because hanzvadzi dzangu ndidzo dzainge dzichingomira mushure mekunge dzazotsiurwa navatete, vakatoita sekunge vainge vava kutoda kutororwa nehanzvadzi dzangu. Izvezvi I feel as if ndingori muranda, ende hachisi chinhu chinonakidza mukoma kuti wapinda mumarriage iyi wabuda, wapinda mumarriage iyi wabuda. Ende hanzvadzi yangu haazezi kugara achingonditumira mishonga. Ende hanzvadzi dzangu vanhu vekuti havazezi kana pari pakukumbira mari. Kana vakangoziva chete kuti pane munhu wandinenge ndava kugara naye, unongoona mamessages paya paunozobata foni yemurume wako anenge angori mamessages ekukumbira mari chete. Ndine imwe hanzvadzi yangu akangokaruka atoisira murume uyo wandigere naye message achiti, tsano, motikari yangu yakafa, ndakanga ndichikumbirawo kuti munge muchindipa mari kuti ndigadzirise motikari yangu. Saka murume wangu akabva azobvunza hanzvadzi yangu kuti pangava pachidiwa mari kuti motikari iyoyo inge ichigadzirwa. Mari yacho mukoma pandakaicalculata ndakabva ndaona kuti yainge iri $1,700. Ende kuti ndinge ndichivabvunza bhuti ivavo, ndakabva ndangonzwa kungonyara. Ndakangofila as if ivo vanokwanisa kuzongoti kana usingade kuti tinge tichidya mari yemurume wako taura, because ndo mashoko awo avanowanzokuburitsa ekuti vasikana kana musingade kuti tinge tichidya mari dzevarume venyu munofanira kutaura. Inini ndaneta nekuramba ndichingoitiswa minamato yose iyi yandinoziva kuti inenge iine mhiko nemishonga mukati. Pose pandinorambana nemurume uyo wandinenge ndarambana naye, hanzvadzi yangu anobva atoita sekunge anenge atoziva kuti ndarambana nemunhu wangu uyo wandinenge ndarambana naye. Ende kazhinji kacho kuti ndizonzi ndarambana nemurume, hanzvadzi yangu anenge atopindira mukunetsana kwedu. Ende nyaya dzake dzose anoda kuti dzinge dzichisolvwa pafoni. Sometimes ndinokwanisa kuudza sisi kana kuti any of my cousin sisters kuti kunoko ndiri kunetsana nemurume. Saka sisi kana kuti uya munhu wandinenge ndaudza kuti kunoko ndanetsana nemurume wangu panyaya yakati neyakati, sometimes inenge ingori nyaya diki, but mamessages iwawo kana akazongosvika kune hanzvadzi yangu iye yemukuru mumba medu, anobva atofoma group, anobva atoedha munhu wose, obva atoedha nemurume uyo wandinenge ndichidanana naye. Kana tikangogara taedhewa mugroup imomo, ndiko kunenge kuri kutopera kwerelationship, because mamwe macondition acho avanenge vava kutaura kuti tinge tichienderera mberi nerelationship. Sometimes murume anobva azongokanda mapfumo pasi, obva ati zviri nani kuti tinge tichingorambana, because ivo bhuti vangu vanozvitora kuita vatete vangu. Please ndibatsireiwo vehukama. Izvezvi ndakabva mukutoreceiva imwe parcel yandakatumidzirwa nehanzvadzi yangu.
vakangondiudza kuti uyu munamato unofanira kuti unge uchigeza nawo wandichakutumira, but ndakati ndichinovhura zvinhu zviya mushure mekunge ndanozvitora kubhazi iro ravanogara vachinditumidzira nharo zvinhu izvozvo, ndakabva ndangoona kuti maiva muine nhoko 7 dzetsuro. Saka vakabva vandiudza kuti nhoko idzi mashandisiro adzo andinofanira kuti ndinge ndichidziita ndeyekuti everyday ndinofanira kutora nhoko 1 yetsuro ndobva ndanoiisa mumvura ndobva ndazogeza kufesi kwangu, asi nhoko iyoyo ndinofanira kuti ndinge ndichizoiburitsa ndobva ndanoiisa panze kuti inge ichizooma, but handifaniri kuiisa panzvimbo pekuti inorohwa nezuva. Ndinofanira kuzoiisa panzvimbo pekuti panogara paine mumvuri kusvika yaoma. Chiri kundirovesa nehana ndechekuti bhodhi vangu vanenge vari kutotageta pakuru pamurume uyu wandigere naye, because mukunotaura navo mamwe matargets so avari kutaura kuti mwedzi wakati ndiri kuda kuti ndinge ndaita chakati, ende mari dzacho dzavanenge vachitaura mukoma imari dzekuti semunhu asiri kushanda apa agere kuZimbabwe ari kungoraramiswawo nekuti kana aitawo chiprofita obva azotendwa. Matargets acho nemari dzacho dzavari kutaura handizivi kuti vachazozvigona here, but ndiri kutya kuti zvimwe kuda vari kutotageta pakuru nekuti vari kuziva kuti murume wandava kugara naye munhu ane mari dzake. Please mukoma, inini ndasvikawo pachinzvimbo chekuti ndava kuda kupindawo murelationship yekuti ndinokwanisa kuzochembererawo ndiri mairi. Kana wekuudza ndinotomushaya. Kana ndikada kutaura nevamwe vanasisi vangu vose vanobva vangonditi uri nzenza, ndokusaka uchingoramba uchingochinjanisa vanhurume. Ivo kubva zvavakapinda mumamarriages avo havana kana kumbogara vazobuda mumamarriages avo. Inini ndini ndega ndinoita sekunge ndine kamwe kakungoshandiswa so mumhuri. Munhu wose mumhuri anongoita mari kana kubudirira through inini. Paya pandinenge ndichidanana nemurume anenge aine tumari twake, hama dzangu dzose dzinobva dzamomotera murume uya wandinenge ndichidanana naye. Umwe neumwe anenge achiuya nemaprojects ake achitsvaka rubatsiro kubva kumurume wandinenge ndichidanana naye. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, asi please ngatitaure navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava vakabva vatumidzira message vakabva vati, it seems as if inini kumhuri kwedu nditori bhengi chairo. Kana munhu akangondikumbira mari, kana ndikaudza hama yangu kuti pari zvino mandikumbira mari ndisinawo mari, sometimes hama inokwanisa kutondibloka kana kuti anobva azongoenda direct kumurume uyo wandinenge ndichigara naye obva akumbira mari. Kana akapiwa mari iyoyo munhu anobva azotonditumidzira evidence yekuti atumidzirwa mari nemurume wangu, ende anobva atoti kana musingangodi nemari dzevarume venyu ko munodii kungotaura than kutanga manyepa kuti hamuna mari, ko mari iyi yandapiwa yabva kupi? Vedare ndo message yandakazotumidzirwa zvekare ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, asi please ngatitaurei navo mucomment section.